Maita enyu adikani tasvika muchikamu chekupedzisira paya patinongoswinya chete nekuti chiringa zuva chinenge chekukwikwidzana nesu. Nyaya iri pano ndeye National Development Strategy 1. Vanga vachitandadzana nesu vanzwa kuti izvi zvakasiyana sei, izvi zvinosumudzwa sei. Imimi musangotsondora, tiudzei zvamunofunga, tipeiwo pfungwa dzenyu. Asati tapinda muchikamu chinoregai ndipe kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu veMinistry of Finance and Economic Development vakabatana zvikuru neUNDP. Pabvunzwa mibvunzo imwe chiri mumhepo, ndiri kuuya kwauri Mukwasha kuti mutarisane nemibvunzo iyoyo. Ndakanangana nemubvunzo wabvunzwa nemuninginda wangu uyu. Atanga achipa kutenda nezviri kuitwa nebazi nehurumende kuti for sure tiri kuona kuti hurumende ine zvairi kuita kuti tikwanise kuwana mari. Pane payakatangira uyezve pane payasvika panguva dzino. Abva azoendera achida kuziva kuti saka pane zvimwe here zviri kuitwa kuti vashandi vose vagokwanisa kuwana mari dzavo. Regedzai nditaure ndichiti ndodonzo hombe rehurumende kuti umwe neumwe ange achiwana mari yake yose uyezve akwanise kuishandisa nenguva yaanoda kudi kuishandisa. Asi sezvambotsanangurwa navagumbo kuti patakatangira paya paidengenyeka, kwabva tazonoti regedzai tichiita kuti chii nyika igadzikane yatinoti stabilization. Saka kune kwatiri kubva, hurumende iri kusumuka nesu zvishoma nezvishoma, ichiongororawo matambudziko anogona kuwanikwa kana mari yakawandisa munyika yatinoti excess money supply pachirungu, kuti zvinhu zvinobva zvazokwira zvisingaiti. Saka hurumende iri kuramba ichitikurudzira tose kuti aiwa iri document iri ratinaro nderedu tose, ngatishandei pamwe chete. Yobva yatikurudzira kuti saka zvakadaro ngatichishandisa ichi nzira dzose dzatinadzo dzekutenga nadzo, isave chete mari inobatika muruoko, asi kune dzimwe mari dzinenge dziri mumakadhi edu, kune dzimwe dzinenge dziri mumafoni edu. Ngatishandisei nzira dzose idzodzo, zvinotibatsira kuti nyika yedu irambe yakagadzikana. Toramba tiri kuona kugadzikana kwemitengo yedu. Mashoko makukuti vauchiremaoko. Pane mumwe ane mubvunzo uri kutsva here isati taenda kunyanzvi dzedu? Vamweni vari pano vanga vachida kutaura asi timbotipai vari kumashure ivavo. Ine mubvunzo wangu uri pakuti uri kuenda vari kubva kubazi rezvemari, kuti chii chavari kuita kana chavari kuti chichachinja kubva pane zvimwe zvinhu zvavari kutaura nhasi zvatakanzwa zvichingotaurwa kubva 2010 zvichiri kungotaurwa vichinzi tichaita zvakafanana sezvambotaurwa zvenzvimbo dzinobva zvicherwa. Dzimwe dzacho kubva panguva yazvaitaurwa izvo kusvika pane ino nguva dziri kutoramba dzichitoshata zvakanyanyisisa. Chii chaizvo chaitwa? Because paringonzi zvakafanana hatisi kuona kuti kubhindura kune chinonzi chakaitwa here, kushamba kungori neongozozo nekurwisana, ndo zvatinoziva chete kunzvimbo idzodzo. Mashoko akanaka mubvunzo uri kubvunzwa uya. Ndini machinzwa vari kuti isa hatidi zvinhu zvinenge rwiyo rweshiri. Rwiyo rweshiri runongoramba ruchinhingirikaka. Saka ndiri kuya kwamuri kuti chinobatika chaitika chingadiwe kuzikanwa nevadiwa vatariri nevateereri ndechipi. Tasvika muchikamu chino chatinoswinya, saka ngatibva tangosangana nemubvunzo ndotanga neblessing. Mukatarisa sezvandambotaura kuti kana tichitaura nezvenyika tinotarisa kuti mari inenge ichibva kumugodhi wokubhindura inogona kushanda kubatsira mamwe urongwa hwehurumende zvakafanana nekugadzira marodhi. Mari inobva kuchiyadzwa inokwanisa kubatsirawo kuvaka mahospital mahombe kana kuti vanhu vakwanise kuwana kurapwa. Saka muchaona kuti ike zvinezvi maringe nechirongwa chataurwa chematunhu zvichaita kuti vanhu umwe noumwe amire panzvimbo pake, tose tobatirana pamwe chete. Kumashure zvimwe zvirongwa zvaimboitwa zvaigona kunge zvichingoitwa nevanhu vashoma, asi ike zvino tinoda kuti munhu wose akwanise kubatikana. Toronga tose kuti tingashandisa sei zvicherwa zvatinazvo kana kuti zvimwe zvatakapiwa naMwari kuti tese tikwanise kuwanikwa tichibudirira pamwe chete. Then ndachirangowedzerawo kuti ike zvinezvi munhu wese anofanira kuti acontribute kusanganisira nevari kunze sezvambotaura naMai Chisamba, vanhu vari kudiaspora. Kune dzimwe nyika kuna Ethiopia vanotogadzira matrust fund ekuti vanokwanisa kuwedzerawo zveutano, vanokwanisa kuwedzerawo kwakwa kwemadhamu nemarodhi kuitira kuti vanhu vese vakwanise kudini, vakwanise kubudira. Tinotonzwa tichiverenga kuti mukati mekugadzirwa kwemavhakisini aya kune vaZimbabwe vari kutotungamira. Tiri kunzwa vaZimbabwe vari kuita zvinhu zvikuru
ngavachiuyawo tibatirane pamwe chete vachitipawo mari nekuda kuti rugwaro rwedu urwu rweNDS runoda kuti rubhadharwe mari kuitira kuti zvikwanise kudini zvikwanise kufambirana mberi. Mashoko akanaka ari kutaurwa, mashoko makukuti muchire maoko. Muri kuonaka zvinhu zvikangonzi ngatiitei hapana anozonyatsonzi ndiani angachiita, asi zvinhu zvikadudzwa sezvakuitwa izvi zvinokumatunhu kuti imimi vekwakati ita izvi munotomhanya kuti shamba ngaionekwe iri panzvimbo, iyi nhingi ngaionekwe iri panzvimbo. Zviye zvekungoti munoziva kana kumba ukangosiya wati uri mai kuti moita basa, haumbozoziva kuti aita basa asina kuita basa ndiani, asi ukasiya wanyatsodoma kuti Georgina osuka ndiro, iwe ofudza mombe, iwe woita izvi. Ndo zvaakuitika iye zvino. Vagumbo tiri kuya kwamuri takutanasana nenguva chiringazuva chiye chokwidzana nesu zvamunoda kutumira munyika yedu nekunze kwenyika chii. Ndinotenda Mai Chisamba. Mazwi angu andingataura ndeyekuti gwaro ratinaro haisi nhava yebenzi ine zvese, rakasefewa rakaongororwa nevakuru vehurumende kuti zvinhu zvatiri kunyora mugwaro iri ngatigonei kuzvizadzisa pasashayikwa chimwe chinhu, asi zvarinoda vemakambani akazvimiririra kuti vobata mabasa avo sezvakafanira, hurumende ichibatsira kune zvinoitwa nehurumende zvinganzi mapublic services, zvinhu zvakaita sana magetsi, zvinhu zvakaita semigwagwa, zvinhu zvakaita semishina yokufambisa mashoko, izvozvo zvese zviri kurutivi rwehurumende kuti igadzirise, asi pane zviri kurutivi rwemakambani nevanhu veZimbabwe, makambani mahombe nemakambani echidiki. Ese iwayo makambani tikagona kubata basa zvakanaka, muchaona kuti kunyange zvinhu zvatinotenga kubva kunze kwenyika uku tichisa mari kunze kwenyika zvinoenda zvichidzikira. Chikonzero nei? Tiri kubata basa muno sevana veZimbabwe. Ngatiitei makambani zvisinei nekuti ndiri munhu wechidzimai here, ndiri munhu wechirume here. Kana ndichida kunochera kuita kambani yemugodhi, ndinorejista kambani, ndosvika kuministry inoita zvemigodhi ndiri kambani, ndisingaoni kuti mudzimai here kana murume, iri kambani chete. Kambani inoda kuchera goridhe, iyi inoda diamond, iyi inoda zvakati. Munei tine zvikwanisiro zvakati nezvakati. Ndo zviri mudonzvo ratinaro pano. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Vataura zvakanaka kuti ngatinorejistai kana tichiita. Vazhinji vanoti tinongodzingwa, tiri kutandaniswa nemapurisa emunicipality, tiri kutandaniswa nemapurisa ezeta rapi, tiri kutandaniswa nemapurisa api. Kana mukaita zvinhu zvenyu zviri pamutemo, nyika yenyu inofamba zviri pamutemo. Saka zvatiri kuita kuti basa rifambe ngazvinge zviri pamutemo. Apa hatisi kuverenga mishika-shika, hatisi kuverenga zvinhu zvinoitwa kunze kwemutemo, zviri mumutemo. Shoko rimwe chete rauda kukanda chiringazuva chiye chakwikwidzana nesu, notoda kuti bisi mupamberi vazotaura, rauda kukanda. Mazvita Mai Chisamba, regai ndidzoke kune mubvunzo wanga uchitaura kunzi hanzi zvese zviri kutaurwa nezvese zviri kuitika izvi hazvigoni kuzoguma zvakungobhenefita vanhu vagara vachingozviwana kare here vehori. Tikatarisa pambambo dzedu dzirimo muNDS1 iripo yeutongi inotaura nyaya dzekudzikisa hori, nyaya dzecorruption yakataurwa zvakanyanya, ende pane zvakawanda zviri kuitwa ipapo. Tinoziva kuti manje pane anti-corruption commission yakaiswa kutarisa nyaya dzakaita saidzodzo. Ikomisheni ichange ichishanda nehurumende kutotarisa kuona kuti hori hwadzikiswa chaizvo, kuti munhu wese awanikwe achiwana kubhenefita kune zvese zviri kuitika munyika. Ndizvozvo chaizvo tinozvitenda zvikuru kana paine maziso aye anoongorora kuti munhu wese ari kuwana zvinhu nekodzero. Regai tiende kuna Mr. Mpambeli, munotipetera muchiti. Ndinotenda Mai Chisamba, ndinotenda vakosveri vedu, ndinotenda hodobori dzedu dzakagara kumberi nekutipakurira. Asi ndandichida kuti bata nyaya mbiri
dzambobvunzwa ndisina kunzwa kuti dzazotipindurikei. Zibatei zvenyu. Vabvunza kuti chii chiri kunyatsa kubatika chaitwa neNDS1. Ndachida kuti ndirangaridze vateereri nevatariri vedu kuti NDS1 haisi kubhururuka, yakagadzirirwa neimwe yatakabva kwairi yainzi Transitional Stabilization Program. Ndo yanga iri foundation yedu yeNDS1. Saka ndokwatakatangira kuya kwatakati takadzikamisa upfumi hwenyika. Mitengo yedu haicha zvamambotaura zvezvi, mitengo yedu mazuva ano inokwira asi haichamhanyi mutengo mupengo. Zvinhu zvinenge zvatinakei. Pakaita futi kudzorwa kwemari yedu yemunyika. Vateereri, hakuna nyika inobudirira nekushandisa mari yekunze chete. Tinofanira kushandisawo mari yedu yemuZimbabwe. Pataitenga zvinhu zvekunze nepatinotengesa, makare kare tisati taita Transitional Stabilization Program tainyanya kutenga zvinhu zvekunze, asi iko zvino kudzika chaiyo musupamaketi iri pasi apa ndizo idemi nezita. Mukanotarisa mumasherufu muya muchaona kuti maane zvigadzirwa zviri kugadzirwa nemakambani muno muZimbabwe. Ndo zvaakuwanda mumasherufu medu, ndo zvinhu zvataakutenga, zvinova zvidyiwa, zvinova zvekusukisa, zvakangowanda-wanda, zvinhu zvanga zvisimo. Tinokutendai baba, nguva yedu ndoyo nyanyomhanyisana nemi, asi mazvinyatsozvipeta mukazvitsanangura kuti ngationgororei muzvitoro, ngationgororei munharaunda, tane zvedu zvakawanda. Mwoyo wangu unorwadza ini kana vanhu vachingotaura kuti afanike kuTanzania kwazodai, afanike kuKigali kwazodai, ukaenda kuSouth Africa. Tichataura riniko pamusoro peZimbabwe? Tichagadziridza zvinhu zvedu zvipiko? Ngatimbopindai mumuforo tiite zvinhu zvedu. Aiwa, munoziva kana toita zvinoendeka, chiringazuva chaiye chinokwikwidzana nesu, ndine urombo chiringazuva chabva chasvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, tipeiwo zvamunofunga kuti zvingavandudze nyaya dzatiri kukurukura pano. Makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Ndoda kukutendai mese nouwandu hwenyu nekutyaira chirongwa pamwe chete nevadare vedu. Blessing, tinokutendai. Vagumbo, Patience, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panhapita pimwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.